Makadi mhuri Zimbabwe kusangana zvekare pano pachivhitivhiti cheNews HD apo patinopanana nhoroondo dzakasiyana-siyana maringe nenyika yeZimbabwe. Pana panyaya tinayo inyaya iri kupisa mastreets esocial media iyo yatekeshera. Right, pane nyaya iri yakanzi we all destroy Chamisa's new party ZANU-PF. Right, ZANU-PF yathreatena zvekare vaNelson Chamisa kuti vachaparadza pati yavo. So kuthreatena kweitwa vaNelson Chamisa kuti vachaparadzirwa pati yavo, hatizivi kuti ichaparadzwa sei, kana kuti ivo ndivo vachaurawa here, kana kuti ichaparadzwa tashaya kuti toziva kuti zvii zviri kuda kuitika. So takutotyira upenyu hwemutungamiriri weopposition party mushure mekunge audzwa nemamwe makurukota kana kuti mamembers musangano weZANU-PF vanova vachitaura kuti ZANU-PF provincial chairperson for Midlands Edison Chiengere is solid that former Citizen Coalition for Change CCCC leader Nelson Chamisa is preparing to launch a new party, adding that the ruling party was ready to destroy it again. So mhuri yeZimbabwe isusu hatisi kuziva kuti pati ichadestroyiwa sei. Tinokutendai mhuri yeZimbabwe nekuona komuneta pano. Tinokumbira kusubscribe kwenyu nekulike nekutena the notification bell kuitira mavideos mamwe anoteera kuti mukwanise kunge muchitiona. Thank you.